Kunyanya kupisa kwekunze pamwe nekusanaya kwemvura zvisina tsarukano kwamarangi zvakonzera kuti gohwo riderere, zvokudya zvoshayikwa. Naizvozvo ndinoshuvira kuona vagari vemunharaunda ino vasisarime chete mbesa, asi vaedzewo kuchengeta zvipfuyo seimwe nzira yekuwana zvokudya nekuchengetedza utano. Chimwe chezvirongwa zvinogona kutangwa nyore kuchengeta huku. Ndinodaro nekuti madzimai mazhinji ekumaruwa anotochengeta huku nechekare, uye zvinoshandiswa kugadzira mazumbu ehuku zvakachipa, uyezve chikafu chehuku chinowanika nyore munharaunda imomo. Naizvozvo chinodiwa kungojekesera vagari vemuno kuti vaone kuchengeta huku senzira yekuwana mari nebudiriro. Ini ndichadzidzisa vagari vemunharaunda yandinogara, kunyanya madzimai, kuti vaite zvirongwa zvekuchengeta huku kuti vawane mari. Kuchengeta huku vachisanganisira nedzekukandira mazai nekuzotengesa mazai kana nhiyo dzacho ndicho chimwe chezvandinoshuvira kuona zvichiitwa nemadzimai emuno. Chinangwa chikuru ndechekuti tizova nemapoka emadzimai anotengesa nhiyo dzehuku dzechivanhu munharaunda yese, mudunhu rese, kunyange munyika yese. Ndinodawo kuona vanhukadzi vachitengesa mazai, nhiyo dzehuku dzechivanhu, vachigadzirawo kudya kwechinyakare, zvinova zvinovandudza kuwanikwa kwezvokudya nekuchengetedza utano, pamwe nekuwana mari. Ndinoda kuona madzimai ekwamarange vachichinjanisa kurima kwavanoita nekuchengetawo zvipfuyo senge huku, vachitengesa nhiyo, mazai nenyama munharaunda yese, kunyange munyika yese, kuitira kuti pave nezvokudya zvizhinji zvinovaka utano, pamwe nepundutso kwavari nekuzvimiririra. Ndatenda.